Makadii makadii mhuri yeZimbabwe nhasi tiri munzvimbo yeChegutu. Pane nyaya yatafambira. Tikada kuti tikutaurirei tirisu tingadzitaure nepamwe. Nyaya yacho iri kuda kuti tingonzwa kubva kuvaridzi venyaya kuti zvii zviri kuitika, chii chiri kutora nzvimbo. Saka mhuri yeZimbabwe rega tikupe mukana musangane nababa vanove vane mwana atifonera achitizivisa kuti kune zviri kuitika mukati memusha wavo. Vatitsanangurire kuti chii chatasheedzerwa kuti munzwisise imi vateereri. Baba makasimba here? Tiripo makadii zvenyu? Tiripo. Hamungakwidzi henyu izwi kuti vanhu vazonyatsokunzwai zvakanaka vateereri. Mungatitsanangura here baba kuti chii chaita kuti tizosheedzwa muzuva ranhasi? Chaita kuti muzosheedzwa ndechekuti ndine mwana wangu akanditumira zvinhu kubva kuSouth Africa asi ndakabatsirwa nemukomana next door yangu asi zvakazoitika ndezvekuti zvinhu izvi zvakazobiwa. Handina kufungidzira kuti angave iye aindibatsira asi ndakazofonerwa nemwana wangu zvikanzi aa dai madii mamboona sekuru vaedze kukubatsirai. Saka sekuru ava ndakavabata pafoni vakati aiwa torai ivhu repakatorwa zvinhu pamba apa. Ndozvaita kuti tive vakatora vacho vauya nazvo. Alright. Mungava nenguva yakaita sei mabirwa midziyo yenyu? Ah, kune svondo. Alright. Svondo. Alright. Saka imimi mabirwa makamboenda kupolisi? Kupolisi ndakamboenda asi vakati mirai tiri kumbotarisa tarisa kuti Oh, kuita ma-investigations avo kuti zviri kufamba sei. Hongu. Alright. Ah, so mwana akakufonerai mwana wenyu ndizvo? Mwana wangu hongu. Alright. Ndiye nyakunditumira zvinhu izvozvo. Alright. Alright. Wo saka ndiye akazokupai nhamba mukafona. Saka kubatsirwa kwenyu imimi ndokwamukuvimba kuti ndokwaita kuti vanhu vazouya nhasi. Ndochokwadi ichocho. Alright. Kuti Saka vaziva hanzi nezvinhu. hanzi chii chanetsa? Ah, umwe ari kurwara hameno umwe mai vacho vanenge vazvimba dumbu here Alright. Saka zvakutondinetsawo. Ndine pana ndichida kuti ndinzwisise. Ah, ndiri kuona zvinhu zvakawanda wanda zvakaungana mumba menyu zvinosanganisira zvimwe zvakaiswa mumapepa zvimwewo zviri kuratidza kuti aiwa zvimwewo zvinoshandiswa pakurunga miriwo nechimwewo chikafu chingadyiwa nemhuri. Mungandiudzawo here kuti ndizvo zvinhu zvese kana kuti pane zvimwe zvitoripo pane zvinhu zvauya kuzora nhasi? Ah, zvimwe zvacho vanenge vakatodya zvangouya ndizvozvi zvimwe zvacho zvavisati zvavhurwa vanga vachida kuti unotengesa hameno asi zvimwe zvavanga vachidya ndozvasara zvishoma zviri apo zvawauya nazvo. Eish, ya pakashata. Rega tinzwe. Nhai mukoma. Munganditsanangurira kuti zvii zviri kunyatsoitika zviri kutaura nasekuru ava ndizvozvo here zvakaitika kana kuti chii? Ichokwadi ndizvozvo sekuru ndotokumbirawo kubatsirwa sekuru ndaimbouya kumba kwenyu wani ndichikubatsirai basa sekuru. Ichokwadi mudumbu mangu mukuita kunge mune chinhu chiri kundifamba. Ndinomboona pachizvimbirira paita kunge pane chinhu chiri kufamba asi ndikatarisa ndinoona hapana chiripo. Zviri kundishamisa ndezvekuti ndikaenda kutoilet chaiko ndikuno ndikada kutanga kuzvibatsira ndikuburitsa zai rakadaro chairo chairo. Ndakutotya kana kuenda neko kutoilet kwacho. Mudumbu mangu izvozvi mukuita kunge mune chinhu chiri kutondifamba saka ndachitokumbirawo kubatsirwa chaiko chaiko. Yeah. Sekuru ndibatsireiwo sekuru. Inga ndaikonga ndaimbokuitireiwo basa ndaikubatsirai mabasa kumba wani sekuru. Zvinhu zvakadai zviriko. Alright. Iwewe ukutaura kuti une chinhu chiri kukufamba mudumbu. Chokwadi. Uri kudya here? Zvimwewo pamwe munenge muchipinduka munenge muchiita sei unganditsanangurira uri kutonyatsodyawo here chikafu? Kudya chikafu ndikudya mbichana mbichana asi problem yandiri kusangana nayo ndeyekuenda kuchimbuzi. Ndikaenda kuchimbuzi ndiri kuita zai rakadaro rega rega. Mudumbu mangu mukuita kunge mune chinhu chiri kutondifamba. Saka ndakutotya kana kuenda kana iko kuchimbuzi chaiko. Oh, eish, ya mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira inyaya inotyisa. Vaonawo parutivi ava ndiani? Ndiamai vangu. Oh. Amai. Isusu tiripo. Mungatiudza here kuti chii chiri kuitika? Tambonzwa rutivi rwenyaya kumwana wenyu, tikanzwa kuna baba, kuna Mister Phiri ava vatisheedza kumba kwavo nhasi. Mungatitsanangurira here kuti imimi zvakamira sei? Zvavari kutsanangura ndizvozvo here? Ndizvozvo pakatadza mwana wangu akango ndakangoona mwana andisheedza andifonera mama hoyei nebhara shuwa ndakamhanya nebhara nekuti zvinhu zvangu zvakatiomera asi pandakanzwa achiti mama ndine dhiri randaita handina kuziva kuti dhiri rei asi nhamo yanga yakatibata vandamhanya nebhara kuti tisangokandiudza chiva next patakauya nezvinhu izvi takafara zvekudaro zvokwadi nekuti handine nzara. Asi imimi saamai munoziva mashandiro anoita mwana wenyu, zvakange zvakakodzera here kana kuti handizivi hangu zvaanoita pamabhindauko aanoita kuti ange ane huwandu hwezvinhu zvaakauya nazvo? Chokwadi nani ndakatadza samai kubvunza asi chandakafarira ndakafarira chikafu nekuti anga ane masvondo mairi tisina kana pekutangira. Saka pandakangoona chikafu handina kumboda kubvunza asi ndakangoti semwana mukomana mukuru ashava. Iye ashandira ku? Haashandi asi anomboita zvinoitira mapart time vanhu vachingotendera mudzimai umu achiitira vanhu achivasakurira achiita seachipiwawo zvinhu. Alright, tingatenderere. Imi dambudziko renyu nderei ramanaro imimi? Dambudziko rangu ndakangotanga vari kuIsrael vanzwa dumbu rangu richirwadza richizvimba. Eish, inga zvakaoma. Ndiri kuona kudikitira kwamuri kuita. Eish, ya zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe, eish, tonzwa kutya, zviri kutyisa zviri panapa. Zvinhu zvakaoma. Kuunzirwa dambudziko rakadai mumba. Saka imimi zvazokupai pfungwa yekuti dambudziko ramunaro imimi kana kuti nemwana kuti muzouya panapa chanyanya kusimbisai imimi kuti ndizvozvo chii? Iye mwana ndiye akatanga kuita zvake zvaanoita zvekuita mazai zvaari kutaura izvi. Ndopaakabva andiudza mama achitaura chokwadi mama zvinhu zvandakauya nazvo ndakazviba. Ndakazvibikira ndakazvibira sekuru Phiri. Ndikati nhaiwe sekuru vanozombopa basa. Ndopandakatanga kungonzwa inini pain mudumbu. Saka tauya nekuti ndipo akataura kuti Alright, imi pamakaudzwa nemwana chakakutadzisai kufamba panguva iyoyo zvamukuti mwana ndiye akatanga chii? Ndakanyara nazvo handina kuziva kuti zvichadai. Dai ndakaziva ndaigona kufamba kuti tichasvika padambudziko rakadai. Ko zvimwe zvinhu zvekutaura kunzi hazvipo zviripi? Takatengesa tasina huku. Takatengesa mafuta anga anga ari kesi rese neshuga yanga iri kesi rese. Kune kune izvi musina kuvhura izvi because ndopane mubvunzo wangu kuti zvimwe zvese makavhura izvi zvahamuna kuvhura. Hatitozivi kuti chii. Hatina kumboda kana kumbozvivhura. Hamuna kuenda kana shungu dzekuda kuona kuti munei? Hatina. Hatina. Yeah. Maiti muchazoti moti. Eh, ndakangoti zvichida mune chikafu chimwe chete chatinacho ichochi. Chirege tisaweste zvimwe. Ah, pamwe mukomana ndiye aiva ane nyaya. Ndanzwa rutivi rwenyaya kubva kuna amai. Kuti nei musina vasina kuvhura mabhegi. Asi iwewe semuridzi wenyaya ndiwe une nyaya yese yakonzeresa zvese zviri kuitika muzuva ranhasi. Ndiudze kuti nei pane zvimwe zvinhu zvese makashandisa mukaita sei, nei mabhegi mairi aya asina kuvhurwa? Amai ndakaudza kuti musavhure mabhegi imboshandisai zvekudya izvo ndozvavakashandisa. Mabhegi aya ndaitya kuti tikazovhura mukati ndakatombovhura iri riri apa iri padiki ndakaona kuti mune hembe dzirimo. Saka zvandikaona kuti mune hembe dzirimo ndakazoona kuti ndaida kutotengesa zvinhu zvazviri mubhegi umu. Saka zvamamune zvandiona kuti mune hembe dzirimo, ndakatya kuti ndikazovhura ndikatengesa hembe iyi inokwanisa kuzoonekwa panze yakapfekwa nemumwe munhu wanei ndatengesera. Sekuru, mungandiudzewo here kuti pakuitirwa kwamakaitwa dare renyu pane zvinhu here zvamunongave makanzi ah shandisa chakati kana kuti dai so dai so because kumwewo tinombonzwa nyaya dzekunzi munhu azodaiwo mumwe anzi anongedzerwa mumwe adii mumwe anzi tsvaga chimwe chinhu chingava chinganenge kumunhu iyeye akuitira zvinhu kana kuita sei hakune zvakawanda zvinoitika. Mumwe anonzi abirwa mombe chaidzo anonzi aiwa tora ndove yemudanga uuye nayo. Imi makaitirwa chii? Chekutanga pavaitsiga zvinhu izvi vakadonhedza chii kepi yavo itori muno mumba umu. Eish. Saka Saka mamuchiri makachengeta nanhasi? Ndakatichengeta. Saka ndaona kepi sekutaura kwakaita sekuru kuti ah ingotorai mavhu pavanga pavakanga vachirodha zvinhu modi monditaurira kuti taatora ini ndodii ndoshanda. Alright. Eh. Ah, panapa hamuna here vamwe vana vamunogara navo kana dzimwe? Ah, ah, handina. Alright. Ko Saka uyu taitomuti time time achindibatsirawo achindibatsirawo pamusha apa. Eish, ya zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe muri kuzvionera. Ndonyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Haa nyaya iri panapa iyi hanzi kurera imbwa nemukaka mangwana yofuma yokuruma. Haa ndiyo nyaya yatinayo yasekuru vakabirwa zvinhu zvavo nhasi tiri kuona mhuri yacho yauya vachiti isusu tisu takaba uyezve vakaunganidza zvinhu zvine huwandu hwekuti tikada kungoti zviri mukati ini hangu handizozivi asi zviri kuratidza zvinhu zvakaita sei zvakawanda. Saka ndonyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Tichange tichikuzivisai kuti nyaya yacho yazopera sei, zvii zvazoitika, nyaya yacho ikubatika sei. Mwana neshungu mukoma Brian aiwa tasvika pamusha muchazvionera. It's bye bye for now.